Kweduno kweduno maBuja tauyano dzanyasi nhau iro zuva rochisere mwedzi uno waGunyana. Bato rosisisi rukoka vanhu mangwana kwaigouya itite kuita kuwanda kuita mavhuno manyara chaiwo washaye zvekuita nesu panenge pachipinda Johana Mamombe naCecilia Chimbiri kudare dzimhosva kwaiwa nenge varipo padare parotoniro. Dare mukamuri yechigumi noina kwai zviri kutanda nguva dzopfumbamwe. Tinotoziva hedu kuti mangwana mapurisa anomboma anomhonya anenge akatoita kumirira vanhu ipapo. Ngwarirai ngwarirai ngwarirai, asi kana muchizvikona aiwa endai ikoko mirira ikweyo. Wachamisa wagonyora tsamba yainge iri kuratidza kuti idi wari kufunga vanhu wavo. Wagonyora tsamba wachitiwo vana veZimbabwe waneta nokundotsitsirihwa pabodzi poono kuti waneta nokuramba vachindoitiwa chiseko chonyika dzomudzasi kuAfrica dzese. Wagototi deno nyika dzomudzasi kuAfrica dzi dzakumbira dzatobatana nawo kuita chihwirangwe chokuti kuitiwe sarudzo dzakachena dzakanaka dzinoita kuti nyika yavo iitewo zviri nani. Wagotoreketa zviri chokwadi kuti paribe munhu anoda kugara munyika isiri yache achiitiwa chiseko. Idi dai wakuru wenyika dzosadhakidzi wagotitetekerawo zvinenge zvichireketeka zvino. Nyasi pari kuhwadza kuti kwaburika masoko okuti kwai kuchipatara chomupiro kwanga kuri bemvura kuBulawayo. Asi izvozvi mugore ra2018 bhangi roStanbic rakaendesa chibhorani ikweyo pabodzi poono matangi mairi omvura okuti chipatara chii chirege kugotakiwa nomvura. Heno kuti zvakaisiwepi ipapa tatobvunza nomapurisa anowakuru wechipatarawo paribe kana areketa kana chibodzi. Tiri kufunga kuti mapurisa anofanira kuti aferefete kuti zvii zvakanyatsoitika. Ndo zvinhu zvizhinji zvinoitika ipapa unotoshamisika kutori nevamwe shefu vatori nezvinhu zvii kumba kwavo vari kutozvisenzesa kureketa kuno. Asi nyika yese vanhu vese vari kuzvifanira kunge vachisenzesa waribe kana chibodzi. Pano imwe ndege yauya kubva kuBritain ikandoita maawa matatu basi kwakubenhuka pokare kwayabva. Heno kuti zvamboyambouya ichitsvakei kana kuti kudini wamwe wagototi peno yanga yaunza yanga yauya kukoromora mangoda pokare kuti iende kuikanayo iyo mambokadzi Elizabeti. Heno kuti zviri kumbotekaira sei ticharamba takaringa kuti pane chere chino chimwe chinobudika ipapo kuti zvazviri kudini. Tiri kufarawo kunyepa yekuti mumwe mubvana wemuZimbabwe anonzi noViolet Bulawayo anonyora mabhuku ochirungu aitsiwa kuti aisiwe pane vanhu vangangopiwa mubayiro unozikana nokuti Booker Prize. Akandokochipiri pabhuku rachero chipiri raakaburitsa makuno kuno yano. Tinomurovera manja, anouya neanoseza usvinu mukunyora kwacho, anozvikona idi. Rekai tigoona kuti paanenge wada kuti tivhotepo. Aiwa tinondokunyepai munondoziva pekuenda padandemutande muchionda kovhota kuti zviite zvakanaka. Wakuru wehurumende wagoburitsa kuti gore rinouya zvikoro zvinenge zvitanda rini zvienda papi. Kwaikotoro yekutanda inenge iri kutanda zuva rochipfumbamwe mwedzi wandira kusvikira zuva rochimakumi matatu mwedzi wakurume. Kwaikotoro yepiri yotandawo zuva rochisere mwedzi wachiwabvu kusvikira zuva rotatu mwedzi wanyamavhuvhu. Yotatu kwai inenge ichitanda zuva rochina mwedzi waGunyana uno kusvikira zuva rokutanda mwedzi wazvita. Rekai tigoone kuti zvinenge zvichidini ipapo wagotoreketa kuti kwai zvikoro zvaakuita zvichivhuhwa musi womuvhuro hwii kuvhuhwa zvazvaita chipiri pabodzi paone kupfikiwa kwai zvaakupfikiwawo musi wechishanu hwii kupfikiwa musi wechina. Heno kuti wari kumbozvichinjirei isu takakura zvese zvindoripo zvibodzizvo. Heno mabi angu. Kwaikwanovarayiridzi vanoda kusvika mazana masere chaiwo waendesiwa kuchikoro chozanupf chochitepo chiya.
kwai wari kuenda kofundisiwa gwara romusangano nokuti zvinombopera sei izvozvi. Taakuramba takaringa kuti zvine chere chazvichaunza kupfumi hwenyika kana kuti imari dzinenge dzindopedziwa dzindokukutiwa dzindoenda paribe kana chimbodzi. Zvinotoita kuhwadza, totoshuvira kuti vapwere vachafundisiwa varege kugopaziwa nzero nezvavanenge vachinyepiwa nevanhu zviri benzero zvinhu. Vamwe vanoita zvokuringa zvokodzero dzavanhu pabodzibo nokuringa zvino chokuita nogukura hundi wavhunduka vachiona vamunangagwa vari kunyora masoko kutoita kubvisa misodzi chaiyo kuKigali Genocide Memorial Site. Zvakaita kuoma ipapa zvatoita kushamisa kuti wakuruwa vanotoziva kutoti vanhu vakagwarashiva inenge ichinzi genocide pachirungu henokuti sei gukura hundi wasingaite zvibodzizvo. Ipapa rikaiti goringe kuti zvine chere chazvichachinja pamaitiro wakuruwa tinenge tichindokunyepai. Bazi rinochokuita noapwere reunicef pabodzi pono bazi rozvoutano ropasi rese World Health Organization zvagorotoreketa utoti Zimbabwe inofanira kuti iite tusvinhu kuti chirwerecho gwirigwiti chireke kuramba chichigwarasha vapwere. Idi zvakaita kunyangariwa, rekai tigoona kuti zvine chazvichachinja chere mukuita kwavakuru hurumende kana kuti watomirira hawo kuti vakwire ndege. Rekai tinonga tichindokunyepai zvinenge zvichiitikazvo. Kwai kuGrandview kuya kunoeziwa mibhedhano zvimwe zvakadando kwai kwakapfuta mwoto pokare ukaparadza zvinhu zvese. Akandoko chipiri pokare zvindoitika zvozvizvi unosaya kuti kohoko nae zvii zvinoramba zvindoitika zvibodzi zvibodzizvo kana kuti urombwa heno paribari goziva kuti zvinenge zvimbotekaira sei. Idi vanhu vaita kuchema chaiko kurira chaiko ipapa hatizvishamise kuti pano mubodzi kana vairi vanenge vatoita kurohwa nositiroku chaiyo nokutoti makurukuto anenge aita kunyura ipapa masvinu. Idi mukuru mukuru wotimb Meanwhile gudu kwai apuwa bhero rozvuru mazana mairi zvomari yomunyika. Akasungiwa musi wechipiri achinzi akaita zvouori nouchimanjambudu zvomari inoita yekuamerica mamiriyoni mairi anozvuru mazana masere. Asi ipapa unotoona kutoti vana jobhosikara ndezvomutemo bazviri kuvagarisa mujere kureketa kuno zvitoriwo zvimwe. Idi zvakaita kunyangariwa, rekai hedu tiringe dziri kuitika pasi rese. Waramaposa idi makodo awakaika ari kuramba achindoita kuti ngwendere ngwendere bi katuriki wakaoka wakari kuramba kupera kurira. Ipapa apa kwai bhangiro nyika ragohwapa kusvikira svondo rinouya rimi kuti vagorekete kuti sei waribe kunyepa bhangiri kuti kuno mari makurukutu omamiriyoni omari yokunze kwenyika ariko kupurazwawo. Ipapa pokare kwai mari kwainjo mumwe muzvina mamiriyoni omari yokuamerica anogara kusaudi arabia. Pakaita kunyangariwa, rekai tigoona kuti vachaibuda chere kana kuti ndokutogwa kwavanenge vachiita ipapa tinenge tichindokunyepai. Kuchad kwai kwaita mafashamupokare ari kuita kuvhiringidza izvezvizvi vanhu vanosvika zviuru makumi mana nowana vakatosiya kusaya pokuringa izvezvi kana kusaya pokubata vari kutoda kutoti vayamuhwe kuti vaone kurarama. Idi zvakaita kunyangariwa, yawe waita kupanduka waita kutsamwa chaiko. Idi dai vanhu tagona aiwa taita kukumbira ruregerero chaiwo zviri zvichiri padhuze. Toringa dzomutambo chikwata cho chele chatotsisa Graham Potter kuti kwaindiya akutoita kutonga kurayiridza vakomana wavo. Idi muitiro wacho kuita chimbi chimbi kudari heno kuti vachazvikona chere izvozvi, rekai tigoramba takaringa. Liverpool nozuro yakaita kugwemiwa chaiko zvina kukabodzi. Unobva waita kunyatsoona kutoti paribe kana chisvinu hwendo huno. Isu weManhu rinotamba izvezvi Real Sociedad nyasi ndiro zuva redu, rekai tigokunyepai kuti tinenge tiri kuitawo sei. Munyaya yogumisira tati tigumisire naiyo iyi ichangobva kubuhwa ichiri kupisa iri kuita kugodhoma chaiko. Kwai mambokadzi Elizabeth wekuBritain watisiya
Wane makore makumi mapfumbamwe nematanhatu. Izvezvi wakatonga Britain iko makore makumi manomwe chaiwo. Zvokutoti nguva dzese dzataiwisana nawo tichiti tinoda kuzvitonga kuzere ndiwo wanga wari panyanga. Uchatoona izvezvi wazhinji kunyanga iwo wakuru wenyikawo vanenge vari kuita kumhanyidzana kunyora tsamba dzokuti nomatambudziko nomatambudziko kwainomauyanga aheno mabiyangu ini paribe kana chibodzi chandiri kumbwaini ndikundoti munhu nozvache munhu anomira nozvache kamukuna yawe munhu wese anoenda achibata mabasa yache anenge achindomuteera rekai tigoone kuti zvicharamba zvakaita zvisvinu cherei kuBritain ko kana kuti ndokuparara kwayo kureketa kuno mugwicho wavo Charles kwaindiye haakupinda kootonga rekai tigoone kuti zvinenge zvichiita sei tiri ipapo maBuja panyasi tadifama ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.